Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera ra mambo mutasa. Yesu ndi chokwadi. Zvese zvichataura ngezvechokwadi. Pachaswa nemhosva. Ndikanyima ndicharaswa nemhosva. Mwari batsiro. Mwari ndiye mubatsiro wangu. Pamusoro changamira. Ndakati musi wa 24 zita ndini Elijah Nyatuti. Ndakati musi wa 24 October ndakatotewa ngemwana ndidaidzwa kumba kuzi kune vaeni. Ndasvika paumba ndakasvika pane mwana Sanchesera naSamudzimu. Vandachisvika ndikubvunza kuti ini nyaya uyu pakanaka here? Zvikazi pakanaka. Ndikati masoko? Zvikazi tine nyaya yedu irutinetsa yehama yenyu yainyonyatoti nyaya yenyu manje haichaitika manje yakuda pana sabhuku kushuwa ndakaenda kudaidza sabhuku bvauya sabhuku achiti nyaya yenyu manje musati matsanangura va ndipei mari yemuromo. Wakabvisa mari yemuromo yavo $5. Vachitanga kuti hatichipinde mudariro. Samudzimu yawakati inini ndauya ndiri nhungamiro yaana Sanchesera. Vana Sanchesera vane dambudziko ravo ravari kusangana naro. Dambudziko iri rakatangira kuwakunda wake. Rakatangira kuwakunda wake mai Kativu namai Mbona. Dambudziko iri ngerekuti mai Kativu wana vari kupera, asi mai Mbona unoti kana akarara nemurume unobva aona pakati panomwe murume, asi takazofamba tobva taona kuti pane mhepo yemunhu wakafa. Munhu wakafa uyu ndiyo uyu hama yenyu. Zvakanaka. Ini ndakati kana zvakadaro manje mauya nemunhu wenyu wakabudirwa, mauya nemuprofiti wenyu. Anyway, nyaya iripo ngeyekuti imimi manje inini handiteereri kuturikirwa ngemuromo wenyu ba, asi kuti ndinoda kuti svikiro racho ritaure. For sure muprofiti wakaita zvaakaita, svikiro bvarabuda rachitaura. Iwewe Keni wakandiuraya, ndiwe wakatanga kundibata soro. Munin'ina wako ndiye wakandicheka. Uyu amusimfakose Matatsva, Isaiah, Luka Nyasanza, Last Zaruwaka ndiwo mwana wakabatsirana kuti ndife, asi wakanditorera mari yangu. Wakandisecha wakabva wanditorera mari yangu, wandiuraya, wakazondicheka nzanga dzangu, wakanditakura, wakandipidza mugomo, wakandifusira ndiri Joburg. Saka inini ndiri mumusha Manchester handisi kuzobvaba musati mandiripa. Inini chondiri kuda ngechekuti iwewe Keni ndikuda 2,500 500 plus mombe 5 plus mbudzi 2. Munin'ina wako soro ndikuda 2,500 plus mombe 6 plus mbudzi 3. Zvadaro musati maita imi mwana Nyatoti amutambiri nesendi kana even necoin. Mutoro wavo vanofanira kunditora, vanofanira kusumuka panapa. Ndimi mwana Nyatoti, ndiwo iwona woenda Joburg, pawakandiisa unopaziva wonditora. Saka ndichatowarerutsira mutoro wekuti ngavasachatenge bhokisi, ngavatore bhegi waende kotora mapfupa angu. Watora mapfupa angu wouya ndichawatungamirira, wouya wondichengeta, wondoda kuchengetwa pane hama dzangu. Pamusoro pezvo ndapinda munomu. Bhiru yese yefuneral service yese ndiyo wangozviita. Imi mwana Nyatoti hamubvisisei. Pamusoro pezvo ochizotanga kuripa zvondataura izvi. Ndichiri mumusha mekwanjesera. Vamwe wese wakaita zvinhu izvi ndichatera door to door. Saka aripi arikudiwa ndiye rapo.
ya ndiyo pakataurwa nyaya dzacho vanhu vacho vakataurwa mazita avo vakabvuma. chakaenda koita pakuuya kwakaita wanganga wabvuma wakabvumirana, asi wakazotanga kuita vice versa yekuti manje wachizwa kuti bhiru yekuti konditora Joburg, ndipo akatanga kuti mira ndipotaurewo inini ndikofunga kuti musoro wangu hausi kuita musheba ndiye Kenwewe. Uri kutanga usita musheba ainini handizviziva, pamwe inhaka yondakagara munin'ina usoro ndiri kuchengeta mhuri yacho, saka mhepo ingonga iri kuya kwandiri. Ndikati no, iwewe haunozi wakagara atinotorwa nezvenhaka ba, iwewe wakazi ndiwe wakatanga undibata, munin'ina wako ndiye wakazocheka, iwewe ibva wazocheka nzanga dzake ndidzo ungomutsitika ndidzo. Zikazi handizvizivi. Takaenda kuyo kudare rekwashaisa uvani wakabva aramba futi because ndoda kukupei masvikiro, no problem, ndichachiti ndokupai dhete rekuita masvikiro apyoze ndoda kuti muswere wakati muye wakabva tiza wamwe wese vauya ega iyena namukoma wacho Tobias kudare kuya tochibvunza imi wamwe waripizve muprofita hapana, wamwe wese wangauya pamba pedu hapana. Saka nyaya yacho ida kudini? Saka wakandotorana namukoma wavo vaudini vauya pamba kukwasha, vasvika kwasha nyaya inofamba ndopakazozi nyaya indaonetsa inini toda kuti timuendese kumasvikiro ngoti iwe uri kuramba. Saka zvadaroko paakapiwa madheti ekuzi uyu kumasvikiro ndipo akatanga kuchitenga seko wakapedza almost unga 3 weeks ukuti atapiwa almost 3 days kuti tidzoke. Iye akabva atanga kunyepera Ishe Saumani akati inini ndiri kurwara. Alright, izvozvo izvo wari pano wese ari kutanga wacho kubata ndiani? Keni uri ndikeni. Right, iyi nyaya yekutora umeiziva here? Sumudzai mazwi, sumudzai izwi. Yakaitika Nadzakutaura. Yaitawa yakaitika mumba kwezvishuwa. Yakaitika. Kana uchiti yakaitika uri kuti chii? Woti utaura nyaya kuti kana uri yakaitika kutaurwa kuri kuitwa zita rako kufa kwemunhu. Pamusoro Changamire. Yes. Zvakaita ndezvekuti wasikana wangu ndinowasikana wangu wainge vari apa. Vasikana vangu vakatanga kumbotsvaka muchechi kuti akatora nguva kutsvaka kutoka muZaramba zvanetsa kuti kusvika wazonditi baba uyai kuno mumbotibatsirewo. Ndobva ndaenda pakusvika kune mudoko wacho uyu akati ndakanda kuti hama dzangu tondiberekeza kazi aiwe tikuita zvima zvikuita kufungwe kwako ndawozo ikoko zvinofamba sese wozouya kuzvitaurira. Ndobva ndaenda tafamba kune wakabva tasvika ikoko kazi kune pane munhu uripo kuti ataure. Vatatsvaga kuti munhu uya ataure paZaramba. Saka Zvaramba kudaro takabva tazoenda kuna Zvaramba kutenda vandamupinda futi munhu Zvaramba kuti anze tatoda wasikana bvazodaiwa pachaitiba zvinhu vamwe vakomana vakasara kumba kuhambai. Izwai vanhu, nyaya yandiri kuda ndati zita renyu rabuda pekuzi ndimi makabata munhu, makatanga kubata ndizvo here kana kuti kwete? Munhu handina kubata munhu. Chigarai pasi. Next one wacho ndiani? Umwe wacho ndiani? Umwe wacho arudzi akauraya ndiani? Wamwe wacho pamusoro wamwe wacho Ishe Saumani wakati isusu tumbobata vanhu ava uya mumukowa wozi ava watoita mhosva yekutouya mumukowa vaizoramba nyaya wasonga uya kovhisa renu. Saka isusu endai neivo wava ndiva kuchabuda zvese kwamambo Mutasi. Yabuda wakati umwe wacho ndiani wakati wakacheka ndisoro njesera uri pano uyo wakafa. uri pano umwe wacho ndiani? Ndiye yena uyu pabasa iro ndiye yena uyu wasara. Iye uri uramba umwe wacho. Umwe wacho ndimufakosera uyu Amos. Uri kuri hapana. Pakuya umwe Isaiah Matasva hapana.
Kwakuya last Sarwaka hapana. Wariyo ere kumba? Wariko. Kwakuya Nyatsanza uyo wakafa. Ndiruda waripo. Ndiyo tiruda. Waripo wacho ndiwo watatu awo kuti last Sarwaka uyu Isaiah Mataswa na Amos Mfakus ndiwo wapenywa. Right. Ko uyu wacho angachita kuti ataure ndiani? Mari Angachisudza mweya kuti utaure ndiani? ndi Samdzimu. Uripi Samdzimu? Uri pano. Nitwa ndugu Mzimu. Ndesa Mzimu. Yeah. Urichi uri profita urichi? Uri profita wechechi? Sio. Weziyo. Tunati nwatauro, ichazvaumira nwatauro. Arapo. Pani pana tombotaura mambo. Unaona wachi? Pani pana ndikukundura mbotaura ushoma. Okay. Pamusoro mambo. Ngati padarere vanhu vekwanjesera. Inini ndichibatsira vanhu kudaro. Sanjesera ava vari apa. Ndiwo vakatanga kusvika pamba pangu. Nevana vavo vari 4. Waine dare rekutsvaga nhamo yanga iri kuvanetsa. Vari pakutsvaga dare ravo iroro. Ndakanamata kuna Mwari. Ndokubva ndanzwa manzwi anotaura kuti pasaidi pamadzibaba ava paive nebvuri remunhu akafa. Zvinova zviri izvo zvino zvavanga vari kutsvaga padare rekubva kumashure kumba kwavo. Saka ndakabvunza ndikati inini ndiri kunzwa Mwari vachitaura kuti zvamuri kufambira nenhau yemunhu akafa iri kuzembera padivi renyu. Vese vanga vari pakadaura izvo ndochokwadi chatiri kutsvaga. Asi nyaya iri kunetsa ndekuti tafamba kubva kwakati wandei. Kati hatina chokwadi chatiri kuona apa. Nekuti sanjesera apa vari kuramba vari kuti handizviziva. Saka indoti inini ndodarira ndiri kuona. Hanini sanjesera munozitora sei? Vakanditaurira vakati inini chandiri kumbira munhu waMwari handina kuuraya munhu. Asi chiripo ndechekuti inini kana muchidi muri munhu waMwari, ndaida kuti mundibatsirewo kuti mweya wacho utaure kuti ndakauraya sei. Ndandiri pamba pangu navo. Ndikabva ndavapindura ndikati inini handigoni kuita zvine izvozvo pamba pangu panapa. Asi zvino zvamuri kuda imi ndogona kuzviitira kumba kwenyu kwamunogara kwanjesera. Dei iroro takabva takurukurirana. Ndikazosimuka pamba pangu manheru ndikaenda kumba kwavo. Ndasvika ikoko kumba kwavo, ndakatanga kubatsirana navo. Ndatanga kubatsirana navo. Nhau yanga ichidiwa. Mweya wemunhu wakafa wakatanga kubuda pane hanzvadzi yake. Haipo baba. Asi hamuna kutaura. Ndobva wabuda pandaendesa futi pane mumwe. Hamuna kutaura. Pandaendesa futi pane mwana wacho. Uripo mumwe musikana mudiki uri panapa uvirapo. Haina futi kutaura. Tiri ngokudaroko ndo pandakazotanga kutaura namadzibaba. Ndikati mimi madzibaba muri kuramba kuti hamuna kuuraya munhu zvikanzi hongu. Ndikabva ndamubvunza murume wekuti kana muchiti hamuna kuuraya munhu sanjesera. Ndipikirewo murume hwano munopikira nekuti iye zvino izvi ndiri kuona kuti muri kukonzera kuti mweya usataureka. Kuti kana ndichiti hamusina kuuraya mimi, itai kuti vana vangu ngavapere. Wakasimuka nehasha ipapo wakabvisa. Wachitaridza kuda kundirova. Chungwa ichocho zvichidaro. Handazi yavo iyi irapa inondiya yakagarwa nemweya wavo kunetsana navo. Yakabva yasvikirwa nemweya wacho. Ndiri kutaura navo ivo. Ndo pakati mweya uyu. Muprofita waMwari ndazviona kuti simba yokuda kuti nditaure kunaka. Asi nhasi handisi kukwanisa kutaura. Chikonzero ndiri kutsipa. Ndo murume akabva angotaura bhatonyara. Saka ndakazama kuda kuti nditarise kuti chii chiri kutora ndibva ndaona kuti alright ndo zviripo. Ndibva ndagura dare racho because baba vanga vakutotaridza kupopota ndikati amene pemwe ndikataridza kunge ndiri kushungurudza vanhu pamba pavo. Ndobva ndasiyana navo. Saka wakandipa pekuvata ndikarara pamba ipapo. Ndiri ipapo inini mufuwi akatanga kuuya kwandiri achinditi haufaniri kusiya nyaya iyi munzira. Asi batsiridza kuti ini ndigone kutaura. Nekuti ndoda kutaura mafiro andakaita. Vandati zvakanaka. Saka ndakanamata ndiri mumba mana ndakarara inini. Ndo pakati chirega ndiende kumba kwaari izvozvi kurevo madzibaba. Hamene zvakatanga kuitika kwaari usiku ihwohwo. Asi iye ndichizotaura naye mangwana makuseni pakazoedza kunze ndichiti ndakuenda. Wakataura achiti handina kurara ndarara ndingoshungurudzika ndingaita sei nenyaya iyi chitibatsirai. But nini ndabva ndaenda kofunga kuti ayo
nezvakanga zvichiitika nezuro baba vangu aradza kunge vakuda kutondirova. Ini ndegai nditi handichakwanisi kubatsirana neni baba vangu. Ini michifamba yekubva pandiri kuenda mberi. Zvikanzi hatigoni bata kundoti mimi mutibatsire. Ndibva ndati aiwa zvandakutaura ndezvekuti inini panapa handichadiwa. Asi kana manetseka mimi nezvemweya uyu ndatoona kuti uchakunetsai zvakanyanya muchanditeera ndomuromo ndakabva ndareva. Shuwa ndakabva ndabuda. Ndichisvika kumba kwangu ndakangoti chigadzira kana panoda kuenda wangu kuhauna. Kuti wandisvika. Wakabva wafona ivo. Zvikanzi muripo ere munhu waMwari tinoda kuuya kuti mutibatsire. Ndikati chinangwa chiri chei chamunoda kuuya kumba kwangu. Zvikanzi iyo nyaya yenezuro ndikati imimi mazotaratidza kugutsikana pavi manga muchimboita nharwani. Zvikanzi toda kuti mutibatsire ndataridza kutsikana. Ndiwo vari kutaura sekudaro. Ndati ndabuda. Asi zvamunoita imimi munogona kuuya kumba kwangu mangwana makuseni. Shuwa wakauya mangwana ivayo. Ndikati kana makuuya imimi munondurirawo nehanda dzenyu yakagarwa nemweya uya yakazotaura murume kuti mune shungu dzekuti nditaure asi ndiri kutsipa. Shuwa wakauya mangwana acho chiri musi wechina. Wachisvika kudaro ndakatanga kuvafaindisa maringe nezvawanga wandiita pakundishungurudza vari kumba kwavo. Ndikati ndikuda $60 yandiri kuda nembuzi because mimi muri kundishandisa zvinhu zvamuri kuziva. Shuwa ndakati handisi kubatsira. Vakazama kuchema kuti ndibatsire. Ndikaramba kusvikira vazoti regai ndoende kutora zvamuri kuda. Vakazoenda kunodhonza mbuzi mbiri dzavakadhonza. Ndobva ndachizovabatsira. Ndavabatsira mweya wakachikuda. Wachitanga kuchida. Wachitaura wakataura wachiti iye sanachandisira ava anodzi Kenneth. Iwe ndiwe wakatanga kundibata iwewe. Vakatanga kuerenga mazita kubva paari nemunin'ina wake mamwe acho anokwanisa kumareva. Ndokubva tora mazita evanhu vese vakamuuraya. Asi makazondiuraya mandiuraya dai makanditakura imimi mukaenda neni pachuru masvika pachuru South Africa. Then zvadaro makazoenda kunondiradzika pamaandiradzika. Asi nyaya iripo ndeyekuti inini ndiri kufanira kuti ndichemwe zvakaitwa wangu. Asi imimi kuti nditaure zvandiri kuda panapa. Ndichataura asi ndoda kuti musimuke neni nemuprofita uyu. Kuenda neni kumba kwangu asi pamba pangu hapachaitiba. Munena neni pamba pangu koma wangu Bob Brand. Ndio awari apa. Ndo pandichazoti ukasvika ipo papo iwe muprofita nevanhu ava. Ndo pauchazondidaidza ndotaura futi zvandiri kuda kuhama dzangu dzichiswa. Takabva taparadzana akachaja zvakachaja ipapo. Paine anga ari kunyora maminutes mukunda wake baba ivova. Pane zvazviri kutaurika panguva zvakabuda. Tichipedza kudaro takabva taparadzana. Taparadzana iye wakaenda kumba kwavo ndakagara. Iye wakaenda wakogara. Ndiwo nyakuzondifonera futi kuti uyai titaurirane kuti tiende kwanyatoti kuti tiri kubatsirike panyaya yedaririya. Ini ndobva ndati hatigoni kuenda kwanyatotiba. Tine muripo takambotaurana maringe nebasa iro ndichivapindura kuti nyaya yevanhu vakafa inonetsa nekuti simubatsiridzwa noprofita ukada kuikanganisa ino kuataka wewe. Saka munofanira kundibhadhara mari yakati. Mari iyo yandanda kuvachaja wakati hatina. Asi tine mombe dzatiri kutengesa mbiri. Mombe idzo kana tadzitengesa magona kuti mweya utaure uchitsanangura nhoroondo yazvakaitika. Tinokubhadharai mari iyoyo kana zvaramba tinokupai mombe mbiri. Ndikati alright zvakanaka pana chakashata. Saka mweya wakazoti vareva pakuchizosimuka kwenda kwanyatota vatati handisi kuenda apa kwanyatoti. Tangai mandibhadhara zvadakataurana bozi zvakataura. Zvakare chaenda futi kotaura kwatiri kuenda kumba kwavo. Takaonesana sekudaro wakati mari yaramba kuita nokuti mubazi kutengwa. So chiripo ndechekuti mimi chiuyai kumba tionesane kuti kana muchigona kutora mombe yacho mutore mombe dzacho. Shuwa ndakasimuka ndikaenda ndaenda ndakati ni mombe dzinonetsa dzine usungwa mukati idzi. Kiliai mombe yenyu ikiliwe zvive nemapurisa mukati. Kuti mombe ndishiti nani zvoregesa sekuti ndakapa mombe yenyu munhu unomuchinjira. Zvadaro wakaita sekudaro. Waita sekudaro ndakazosiya mombe 1 ndikati andichatori mombe 2 bantu kuti ndiri kuona kunge mune nharo imi. Chiri pai 1. Imwe yacho sarai muchichengeta nekuti mucharamba muchiripira vanhu. Ndio murume ndakataura. Vanga ine mukororo wacho mumwe panapa ari kukuya. Mudanga mawo tikaenda nemukororo wacho. Mombe yo ndikatatidzana nawo wakakiriya nyaya yokumapurisa mombe yo mombe ikaziya kumwa kwangu yayo mombe ndikaitengesa ndaitengesa tikazopana madheti rekuzosimuka kubva pamba pawo tiri pamba pawo tichienda kwanyatoti shuwa takaenda nemhuri yavakasimuka nayo vamwe vavo vane family yakakura papawo vachiti isu tiri mapostori epamaranga hatigoni kutanga tapindira nyaya tisati taziva chokwadi imimi muprofita nyaya sekuijekesa chikabuda zvakanaka tinozopinda kuti tibatsire hama yedu zvakanaka shuwa wakatipa tibva taenda nawo tichisvika kwanyatoti ndakasvika pana papa kwanyatipa pasina vanhu ndobva taenda kunotsvaga vanhu vanga varipo kusvika vaunganidza kuti ndakati idzi nyaya idzi inini semubatsiridzi handidziiti pasina sabhuku imimi vanhu vekwanyanyasanyatoti endai munozivisa sabhuku ndo mashoko atina pamwe pano nhasi tisati taita nezvenyaya idzi shuwa wakamhanya sabhuku vakauya wakazondipa fulo yekuti chibatsiridzi chibatsira tizwe kuti zvauya nevanhu avo handizvo here kana kuti kwete shuwa ndakavabatsiridza nayo ibva yakuda futi ndobva yangotsanangura zvayakangoita kubvira pakutanga ndo zvayakatsanangura ndobva yachingoti inini chandiri kuda ndechekuti chekutanga washaja muripo wakangochaja pekutanga ndiyo wakashaja futi pambanyatoti bavo asi chekutanga ndoda kunotohwa kwamakandiisa pasara mapfupa mashoma mamwe acho akatohwa nemvura nekuti makandichera padhuze pamusadi mebapo musadi memvura saka mukaenda kuda kuzondora nebhokisi kubva kuno kuZimbabwe kuenda South Africa munonetseka
Munosimuka nemuprofita iyeyu nevanhu vakanominatwa ipapo iwe newe unoenda musi wa 15 December ndinofanira kunge ndiri kuchemwa. Masvika ikoko munoenda nebhegi munofukunura mapfupa angu. Kana wada kunderandara iwewe pandiri uri kubaziwa ndinozonongedzera ini tiri mweya mutsvene kuti ndiri apa. Mundifukunura moisa mapfupa iwayo mubhegi then mouya neni ndichange ndinemi kuti muyambuke pagodha 15 December ndoradziba ndochemwa. Ndapedza kuchemwa hosho dzinozotanga kuchizoripa ini. Wakapa chichemo zvawakapindura madzibaba iwawo. Ndinoratidza kuremewa ini pachangu kuti nditakure mutoro iyoyo ndega kuenda South Africa. Hazvigoni here kuti muratidziwo zvimwe zvinhu zvamungaita kune avo wamuri kuti wati vakakuurayai. Mweya iwo ukapindura wakati hazvigoniba. Ndini ndiri kuziva ndatanga pauri iwewe chikonzero ndiwo wakatanga kundibata. Saka chiripo ndechekuti uku kwauri kutuma ndichaenda ndega ndini ndiri kuziva nguva dzandichabuda. Iwe ndiwoenda unonditore musi wa 15 December ndichemwe pano. Zvakanaka. Wobva wangodati tazizwa kusvika vayanika nemweya wavo zvimwe chatotauri zvangu zvadaro seumweya wavo waenda daro ndozorodza takagara ndikozo zvakanya hapana akazotaura nezvenyaya yacho. Then rimwe zuva iwo wari ndonetseka uri kumba kwavo savasanzesera ivavo wakabva watanga wangoronga nemhuri yanga ari kubatana naye zvishoma mhuri yake newangana wanga uri kuratidza kuitana naye ndokubva wasimuka wachibva aenda kwamukwambo wavo akaroora mwanasikana ari apa. Ndakazoona wachisvika pamba pangu iyo baba wafundisa zvakati sanjesera ivavo nemukwasha wavo wachitanga kukumbira regero sekuti nditorita zvarawa ndikati munombera maoko semuda kuroora pandiri sei. Zvika ndiri kukumbira regero nezvandakaita ndati zvei zvikati ndaikuratidza kukuharatsai imini kunze kubva kumakure kushure kwese kune zvekuda kwezvenyaya. Saka nhasi ndauya ndakadzikama inini ndakaenda kugara pasi nehama dzangu ndakazouya kundokupapo papa pangu handimane mazana kakata 2-3 days ndichirarapo. Saka takazoenda kwamai anova ndiye mai amusara paona takasiyiwa ndikaenda kuti ndio mhosva yatakapara kumusha kwanyatoti. Saka mai tidakori pangozi kwanyatoti mai vakanditi usati vaenda kweseko koko chekutanga enda utanga wataura mukoma wavo. Saka komba kwamukoma kwaenda muzukuru namupambo. Mupambo uyu wachititega ndi kuchikuperekedze kumuprofita nekuti mweya mushakabva wakati hakuna kwamunoenda pasina muprofita. Ndiko saka ndauya kuya kwandaita panapa ndekekuti ndiri kuda kuti mutibatsire kuti saka tochifamba sei sezvo nyaya iyi yakabatwa nekuda kwesimu nemwana Mwari ari pamburi. Ndakando ndazvizwa kana mwana zvakadaro mimoya zvakanaka nekuti mukadaro ndokupedza nyaya inozi ngozi haizorodzwi nen'anga uzipanzi dziyapera nekungoitsitika inoramba ichikunetsai. Kana muprofita Mwari chahavo pisingozi kana kuti ngozi ndiyo unototi itokane asi kuiripa ndoti kuri ndo tinapedza zvose. Tobva taparadzana kudaro ndakati mozonditaurira kuti mimi maronge kumba kuika chakudaidzai. Shuwa ndakandorobva waenda kuti tsva kudaro ndakazondomva nemakuhwa kuzi waendesana kwashe kudaro ndobva andotora mukoma wake padare racho pakutumiwa kwakaita samanisi naishe haana kuziisa family manzura ndakazongozviita ndakazondonzwa akazi akatora mukoma aenda naye aenda namukoma wake mwana vacho anova ndiye aimbonyora maminitsi bhera pakutanga akazotera mushure mekunge anzwa kuti ndizvo zviriko achizosvika ikoko ishe anga achizada kutopedza dare ndo pakazokumbira mukana kutora kuna ishe bvatanga kunondedzera zvakaitika ndo pakazotanga kuchizi baba wako kubvunzwa naishe kuti paya zvawanga vachimboti wanga vasingachakwanisi kupindura ndobva ndatiwo ndingozwa kudaro ndipo ndakazozva kuti nyaya iya yakatoturika kuenda kwamambo Mutasa ndozoreceiva tsamba yakabva kuno kuti baba samudzimu semuprofita tiri kuda ipadare rekwanjesera vesazi nyatoti. Saka madzibaba ava manya vane dambudziko ravainaro baba. Saka mazwa ndiri kuti ndiri kumbokumbira kutaurawo nemi zvishoma. Dambudziko ravainaro ava vane nharo dzavo hadzisi nharo dzekuti munhu azoziva zviri kuitika. Munhu anoziva zvaari kuita but inyaya kuda kushandisawo tingati kuda kushandisa basa raMwari kana kuti Mwari kuti sekumuedza kudai ndozviri pana baba. Asi nhoroondo iyi yese zvakafanana naipo baba. Mweya wavo uchitora nezvawakatogara kudhara but vane dambudziko ravanoita wakagara ipopa wachiuraya munhu uyu. Munhu akataura akati pamakandiuraya imimi makanditora maturusi angu ndichiri kufema. Maturusi ava ndo aiva makanzi imimi munozonditsitika kana ndoda kuzobuda ndichida kutaura sezvikuitika. Kuti kana moda kuzobuda ukaona chakuda kutaura sezvizvi zvinokudira akaita unobata ruoko rwako wotovhura bhande wobata nzanga yake straight. Hameno zvakanzi unozokumira nebhusi worovera pasi. Izvo ndakandichidzidza hangu pamweya worovera neruoko pasi mweya uzotaura zvadaro. So fushi ndo zvakaita pan'anga yakabva kuzobva wachizoya kwandiri girazi ren'anga vharazibva ratimbuka. Saka ini ndakabatsirana nawo zvese zvikashaya basa zvikabva ita zvakanaka. Saka ini ndinoramba zvakanyanya kushandiswa nemurandarume uyu ende ndinorwadziwa izvozvi ndakasungwa nesamanisi yandabvisa $20 yenyaya yekuramba wachitoripira isusu instead ekuripa ngozi iri kutonetsa kumba kwavo. $20 inofanira kuva mari inotodzoka kwandiri but vari kuhandiziva kuti mwoyo wavo iwo kuwandirwa nepfuma here inowawandira sekuti vari kumanikidzwa vanhu zvakafamba sei. Saka ndodana ndati nditaure changamiro pamusoro penyaya iyi ndisati ndaita zvinhu zvamuri kutaura asi ndati ndikujekesere panyaya kuti munogona kutswira munotenderera kunetsana yenyu nemurume uyu but ndo mamiri akata nyaya. Alright.
takuti sinzi vamwe vacho vasipoka tichati aripo iko tozwa kuti chii kuti zvakamira sei chimboikurunga tizwe makurungiriro ako tizwe tuti pamusoro mambo ndinodzoka kwamuri pane mashoko andida kuzame kutaura ndisati ndaita basa iri bai pamusoro pemhuri yekwanjesera. Mhuri yekwanjesera inini yandishandisa zvaterebei zvakare mweya mushakabhuyi wakatosvika pakuchaja iwo futi mari yandisina kuchaja bai inini kana ndisikakanganisa kutaura ndoda kuti uzope munhu $400 maringe nezvauri kumuita kutoratidza kumuharatsa kudai asi uchiziva zvawakadini wewe zvawakandiita izvozvi ndoti ndabhadhara $20 apa ndoda kushanda zvanoda kushanda ndakauza kushanda mahara asi vanhu handisiziva kuti vanozondibhadhara sei mambo wangu avo because vanhu ava inga ndinodza ndosiyana nazvo vanhu vashungurudzwa zvakanyanya nemufield because havabhadhari pa izvozvi ndarasa $20 yangu wada ndibudise chokwadi kuti ataure asi kufira mahara because haisi nyore pakuti munhu ataure anoti ungandibatsira sei ipo pa mari yangu inotobvisa na $20 handisoti inodzoka here vananjesera ndiwo vananjesera vachikora awari apa omwe wacho ndiwo neawa nowari apa neawa vari 3 ava ndiwo mhuri yacho bhadharai dzoserai $20 yemunhu asanatanga basa mudzoserei $20 yake Ndezvo ukasika. Zviro zvinotanga nguva. Bisai mari, takamtaura kuti matare. Usanonoke ba. Matare angopedza mari. Bisai mari. Isati apamwe pane nyaya. Bisai mari. Problem yaone wacho wabatsire for free handiti uyu muchakurayisa baba aiwa no aipo baba no ndaramba hangu kwete akwezi munoshandisa munhu uchenjeri hwenyu ndanzwa muchitaura manzwa mamushora kuna mambo akuti kwanzi handina kuuraya but munhu uchataura kuti makandiuraya apa murondirambira pachena futi uyu uchangoti kuti makandiuraya sanjesera ndinokuziva handidi kunyepera ndibhadhare $20 yangu zvimwe zvacho zvekuzonditaura nezvemweyo ndikazototaura zvinhu imi ndipe $20 yangu kana zvisingaiti ndosiya zvakadaro orit shamwari iwewe uchadzoserwa $20 yako yawabhadhara toti mweya kuti dare ndo raakubhadhara zvakanaka
kuti musvike panapa independence anonzi anitaura nenzwi mwanzo Kennedy mambotaura yenyu naye wakutaura we ndiwani zviyayo ndiwani ndiwani Daniel Natoti Daniel wakaurawa ndiani wakaurawa ndiani ndakauraiwa ndiani akakura ndakauraiwa baba na Kennedy nani Solomon nani Amos Nyatsanzi nani Amos Mufagosi nani na mutawa na Natasha nani futi na Rust wakakuraira kupi South Africa wakakurairei ndakandine mari yangu nduvonga kuti nduda kudini ndakwenda kumba izvozvi sezvo ndasenza mari dzangu ndiende kumba ndotenga mapombe angu zvekuno handichari mapombe angu nemota yangu awa wakandiranda ndichiuya kubhodha wakanditeera wakasvika wakandinzirikita wakandiuraya. Saka izvozvo wanga kuti zvochidini urudei izvozvo uchikuitira izvozvo wanga uchidei manje inini ndula kutowa ndula kutowa ndauiswapo na andisi kuti inini ndinoda kuti uri uzviziva uyu vakandisa kunditi kwazi iwewe toda kuda ndingodairekita ya asi uri uzviziva ngasi iyo zvimadheti angu atokura so ndingadai izvozvo nditori munda akatoya panguva yakanaka so saka izvozvo ndikutambudzika mhuri yangu yakazara Nambonotara naye izvozvo zvekutamatire akazawakaenda
Kennedy mukati. Ndiwo rutaurwa rungobvisiwa iyo. Ya, taura. Saka chitaura tizinyaya rutauro. Vazongobvisiwa. nyaya yekutaurwa mama yangu utaurwa Wadi? nyaya yekutaurwa ndikazonozviziva kumaurayiro ndakamuita kutaura chokwadi pamberi pedare ndakavira ndambomona asi vanhu vese vakutaurwa Zvizwa shoma. Uri kuteerera hauzvisiwi. ini handambomona handisipo Kuwanao watu vanhu vari kuita sei rutauro. namba yese yekutaurwa namba yavanhu vokutaurwa yapava ndiyo vaigara kuenya kumwe chete wakatouya vese kumba inini ndichiteko ndati vafunga kudhara Asi wakambomwa uyere Jubi. ndakandiri Unorura. Ndinorurama chiko. Usatichemese musoro shoma. Taura izvomuziva. doro handimo doro Ndiri kuti usatichemese musoro. Taura izvomuziva. inini pane vanhu varutaurwa inini ndaigara kwakasiyana asi munini wangu wezisoromo ndiyo aigara nakomana 5 Sasho munhu ba. Utaure zvimwewe. Taura zvako iwe. Usataure zvanenge. Alright, zvatira kuita ka. Handika uri kuramba. Hatikumanikidzi zvausingadi. Zvausingazivi. Kana kuti hauzivi haudi. Hauzi. Iwewe anzani? Daniel. Zvanga kuita Daniel wa. Ndakuchiti yosimudza mhepo mumba make. Kuti azive. Tizozwe kuti kana akuramba anoramba sei. Ngoramba futi. Usabvume kutsiti kwako. Iyo. Usabvume kutsiti. Iyo. Uriko kumba kwake? Ya. Utoriko kumba kwake? Uri panani kumba kwake? Utoriko kumba kwake? Uri kuitei kumba kwake kwacho uri kuti arwadziwe? Wozuda kufanira kurwadziwa. Kwazi pana mata mombo wangu. Andi panani? Kwazi pana mata. Martha uchidio. Yaruchemo. Saka Martha chichi kuti kapana Martha. Chii chiri kuitika pana Martha? Kennedy, pane here zvauri kuona pamwana wako zvikika kuna Martha? Chii chiri kuitika? manda wakauya kwaizviano ari kuti apa ane kuita mhuri yake iri kurwara kuti apa anenge akarara nhu pane munhu unonga aripo Sanjisira taure ndi street kan. Isinda muchitoda ndozungaiza. pane munhu unooneka kuziva kuti zvinhu zviri kuitika zvandakaita mamusa yako Wati ari kuti iye kana akarara pane murume ari kuuya kurara futi pasaidi pake. Ndizvo? ndizvaitaura Saka ataura kudaro vamadiisa baba ino. ndipo takatanga uchifamba Pamakafamba zvikanzi chii? tafamba ndipo pakachizoenda kobuda mhepo ndochitutsa kuda kuti mhepo iyi yakaisa munhu unogara pane munhu wakambobvepi ndiani tichaona kuti ataura kuti ndiani zvakamboswa ndiani Ndini. Saka mhepo yabuda mimi maizwa kubva machidii? taizwa nyaya ndipe Handika kufamba kwako kuti maizwa mumagadzirisa. Mafamba maizwa vamadini. Uyu uneng'anga uyu. Uneng'anga idzango tsitika uko. South Africa. Izvozvizvi watori nemaconnection. Achi? Nevamwe vacho kunditsika inini. Ndati maapapi? Zvamakataurirwa mweya wasumuka maapapi? nyaya ndibeka bvasumizwa vaenda kwasauma Ndati imimi semhuri mafambazve muri kutsvaga kuti tiri kutsvaga kuti zviri kunetsa.
chiri kunetsa chabuda icho. Kubva machidii manje zvochabuda. Manzi mwana urara nemunhu ari kuona murume pasaidi pake akarara. Kuti mumubatsire makadii? Action wakaita. Ekene takafamba kugura kugadzirisa kuona kuti Makagadzirisa sei? ndio kusika kutaita kuno Aiwa kusvika kwapaita kunoku hadi kugadzirisa. Matimi makaenda kung'anga, makaenda kupi kuchitsvaga kuti nyaya iyi yakamira sei handizvo? Kubva maibata kuti nyaya yabuda apo kuti kune munhu akafa kuSouth Africa handizvo? Mazvibata kubva machidii? Because kuya kuno handi solution. Kuya kuno kumangarirana kwamatoita kuti pano umwe asiri kuita zvokutarisirwa nevamwe kuti aite. Ndosaka wauya kuno. Asi ndikuti iwewe sababa muna maka uko yapinda maka kutoa ndura nomwe murume wandisingazivi. Kutofirwa mambo andina mwana kana 1 ndani wana 4 wakafa plus 5 mimba dzakabva andina kana mwana 1 kutamba. Angaruzwa anzi wana 4 wakafa mimba 5 dzakabva. Ndogara pagogo wangu ndokwandari kuma akamboti musunga imobatsirwa kwangu nekuti kuti muzonge muri pamba pangu hazviti bandisi murume kuukidza nenhau iyoyo ndiri kukweshana naye kubva kudhara ndiri kutofambira nhau idzodzi futi ndakatobva futi pamuviri ndangobva kudare raungaa vachirova ndikabva futi pamuviri ndidzo nhau nditori nebepa racho randitorina Florence Joseph. Florence Joseph. Mambo kuziita uchinjire. Asi zvirutaura nemuprofita uri kuira nazvo ere kuti wasikuira nazvo? Hausikira nazvo. Saka sei uramba urudzoka kune munhu wausikawirirana naye? Apo ndisi kupindana naye pamuprofita wakati kwazikati endai pane munhu uzuru kuda usikazi endai motora makandisa. Izwa nyaya hombe haisi yekuotora pakaiswa. Nyaya hombe ndeyekubvuma kuti wakamuuraya. Uri kubvuma here kuti wakamuuraya. Ndopane nyaya ipa. Wozongaenda kuotora sei kumunhu wasina kubvuma kuti wakauraya? Munhu wausina kubvuma kuti wakauraya unonomutorerei? Kana uchinomutora uchi ndiwani? Saka ungatanga kupokana nekuotora, which means kuti zvekuuraya iwe nhano you are in agreement. Saka kana unambira nayo mubvunzo wangu uri kuti sei uramba kudzoka kune munhu wauziva kuti ari kunyepera? Unoramba sei kuidzoka muprofita wauziva kuti muprofita ari kureva nhema? Handi yega muprofita kawo. Wakadzokera kangani? Tatu akadzokera kangani? Apo ndakaenda kumuprofita ndakamuona. Profita wakauya kuti anambuta zvinongo zvakaita vakatora vakabva Tatu akaenda kangani? ndakaenda kairi. Uchidzoka kairi kune chinhu chauziva kuti hachishandi. Aiwa wana wanga wandipa pressure. Alright, miraku. Alright, pamutaura kuti pamusoro wechangamire. Yes. Murume uchimuriro hwako zvaitwa une nhare dzakaoma. Umwe wake mufakosi ane waakatotaurira munin'ina wake uri pana paukama matsanura une zvekutotaura aite kuti nditori redi titidini tibhadhara. matsanura uri pana matsanura uya utone upakazi wakakwana nokuti indotya sifa sinyatoti riri munin'ina wemufi. Right. Taurai bambo zvamakazwa imini kuti zvinouyo kuti pana ari ready to confess. Sumidzai izvi. Pamusoro ichangamire mutafu ndati inini ndiri mudzukuru waNanyatoti ndiri Filipo Matsanura ndiri mudzukuru waNadaniel Nyatoti vakaurawa wacho. Pavanhu vari kutaurwa kuuraya Nyatoti pataurwa mufakosi Amos. Saka baba waAmos ndimukoma panziri
wakashaika hake. Asi ndakana na mukoma kamunini wacho. Ndikabvunza kuti mukoma, titi tina sekuru wakashaika. Zvakare tiri tine mwana Amos Mfakosi. Urutaurwa munyaya iyi yechipiri. Munyaya yekuuraya Nyatoti. Mukoma makambobvunzawo here mwana kuti zvakambofamba sei? Mukoma akandipindura kuti mwana ndakamudaidza wakaramba kuuya. Aramba kuuya, mukoma wakatuma hanzvadzi dzawo mbiri kunotaura nemwana. Wanatete ndiwo wakaenda kunotaura naAmos. Mukoma akapindura kuti wanatete waenda, wakapindurwa nemwana kuti tiri ready kuripa. Ndikabvunza kuti wakatere wakauraya, kanzi izvo zvaanotaura ba, asi wakapindura kuti tiri ready kunoripa kwaNyatoti. Ndo zvandinoziva maringe nezvakataurwa namukoma. Saka Mfakosi ari kuti Mukoma last born Mfakosi ari kuti zvatondishamisa kuti haana kuuya, basi atakawimbisana kuti tese tinosangana kuti. right. Pamauya wakomana wese wakapiwa masamondera wasina kuya. Vanhu vakapiwa masamondera vari kutaurwa. Hawana. Saka mamurume kudare kuti ndikumangarira ani manje. Aiwa. Ndoro chakati. Isiti tiri kwacho saumana. Awa varume vasvikamba kwega. Ishe wakapa uyu final decision yekuti inini kubata awa wakasvika mumukoro. Tombodhira nawo awa. Ndokuti awa ndiwo wakazvipereka. Saka awa haona kunyorerwa masamanisi ba. Aiwa. Izwai nyaya mukaini. Nyaya yangu iri pekuti kamurutu wakapinda mumusha wakazvipereka. Wakazvipereka ndiani yarulambo? Saka wakazvipereka kuti ndiani? Wamurutu wakazvipereka ini ndiani? Bhoza hakuramba kwa. Kuramba so isi tutaura wakapinda mukoro waitaura ngenyaya yacho. Ndiwo takaenda kopinza mudaro. Aiwa. Wozwa kutanga kwa murutu wakazvipereka. Tiri kuti nyaya ikere non 7 ka. Vanhu vese vari 7 vanouya panyaya iyoyo wese vari 7. Vanhu kuti vakabvunze mukati mimasitodhira ne1 unodhira ne1 wacho chabuda chii apa kuramba. Saka tichida wamwe kana waripo vanobvuma wobvuma ka tochibatira ipapo. Naiko Mfakosi andida kuti vanobvuma. Dai Mfakosi abvuma apa wese watopinda mumahindo. Ingadi Saka zvamakuita pamwe chidzoka iri pa11 asi pa11 tinyoreva vanhu vese vataurwa pa Mfakosi ani wese vataurwa mazita wese ngauye pa ndikuzwa kwaya 1 ka umwe naumwe anozati handichizivi obva then what handichizivi then what because pakati pavo ipapapa pane utoni nezvaari kusangana nazvo handizvo ari kusangana nezvaari kusangana nazvo ndiye achabatsira kuti vamwe wese ava zvinhu zvigadzirisa. Uyu ari kuramba adewo zviri kuitika kumba kwake ari kuti vangasiri kuzviona but ari kuzviona kuti kumba kuri kunetsa. Mwana aramba ti achitaura kuti kutora nemurume wandisingaoni pasaidi everytime. Haunzwawo ngoni here kana newe baba kuti wana 4 wopa nhumbu 5 kubva 9 mwana haana murume haana mwana haana chii matororamba wakavamba musoro kuti handizvizivi. Tauratizwe Sisi nhau iyi yakakutanga kubatira mashura. Uyaibapinya. Pamusoro yemwana. Iyi nhau yakambobatwa pamashura. Wobva wadaidzwa wachienda kwacho. Wakairamba wakati hatizivi. Ndauya kumashure inini ndakutanga kubereka. Ndaitanga kuita miscarriage. Kusvika pakubereka vana vachishaika. Saka zvadaro murume wangu aingondinamatisa ndichienda kuchechi pamaranga. Achingondinamatisa achiti zvinoitika munhu anogona kudii kufirwa. Asi kusvika papoindi yekuti murume wangu akati ngatimbofambe nanatezaro wacho tiri kuchechi. Asi taenda naivo baba vavo kuchechi kwacho vakanzi daidzai vamwe vekumba tisimuke kubva pamba pangu ini unonga wanga akanga ari kuti tiende kodii ngobatsirwa kwanga ndini. Ngomoenda ndakamfonera akati zvakuda ini matauriro mwana bamini kwandiri ndaita mwana. Saka ndikadini baba wakabvangoti asiyana inazvo wachazobva kumba kodidi kuti kubhadhira kuti vamwe vasazvizwe kupikwa tatoda kuenda kuchechi.
asi vakasvika kuchechi kokoko takangobatwa nhau iriyo kuti pane ngozi iri kunetsa iri apa nechiuno. Asi baba ava vakagara kudaro tatakangoita chisii kudai so vakadonha vakaita kuti jipa si kudai so zvikanzi chiine muprofiti vakati ndiri kuona bvuri remunhu wechirume rakadini rakamira apo. Ivo baba vangu vakabuda gonzo rakabva kumamota rikauya rikadarika nepavari kuwadai so ndopa wakadonha kuti kunge munhu adobudirwa kwebati jipa. Zvikanzi mazvionaka izvi zvinhu zviriitika izvi. Tasimuka pamba takangodzoka kumba tabva kuchechi ikoko tagara ndichingobereka vana achipa ndichita mesikereji zvakangodaro kusvika pekuti ndakazara futi mwana ndazara mwana tikasvika pakuti ni murume wangu takawirirana kuti ngatimbobvise timbopuwa mumwe zvimwe mhepo yacho iri padii pandiri. Saka tapuwa mumwe mwana achitogara nemunhu zvakanaka hapana problem. Mwana kungozi ndakangonzi 1 week uyamboona mwana asi tamushe kungosvika kungoti ndasvika kuona mwana pautomupa yogati mwana nikutofa ndikati chirimbonyatsoitika. Saka mumashure macho wangu waenda nemunin'ina wangu wanga wadaidzwa newakwasha wemunin'ina wangu wakanzi uyai pane zvinhepo rida kutaura pane mwana wenyu uyai. Vakambotanga uchiramba vane mukoma wavo kuti wakataura wakaramba uya wobva wazongoenda wasvika waiti wakasvika munhu uye haatauri asi wakabvapo mhepo bhaisara bhayataura kuti pane zvazviitika zvadaro. Saka wakazosvika pakupanana mhiko nemuprofiti akati iwewe kana usina zvaunoziva ba ukabaya zvinoenda kumuridzi wako asi ukabaya uine zvaunoziva zvikuenda kumhuri yako ndo pasina kupedza wakazi 3 months hadziperi apa mwana wangu anopedza 2 weeks basi ndo pakazouya pachichema uya akati sisi baba wakaita mhiko wakarambidzwa kuti amune zvamunoziva musabaya chimba huku mune matobaya kwadzisa chiki mhuri yenyu wobva wabaya ndo pazvakabva zvatotangira ipapapo mwana wangu washaika. Svika pamurume wangu akati ndazvitadza chimbotorai mwana modii mumire chechi kuenda kwamarangi mugatse zvinhu zvikunetsa izvi dasai zvikuramba zviri kuendeka ndapedza mari dzangu tichimborapisa munhu kusvika pekuti ndo patakabva kuti baba chitomirai honai hapana kunamata bachinamata chatikudzabva ngatitange tagasise zvekunetsa. Kusvika takatanga kufamba tafamba takaenda pane pamwe panonzi pane n'anga imwe yakauya kwedu inonzi Nyakatayana. Tasvika ipapo takanzi inini muda chii chikuitika tapinda mba imomo zvikanzi chii chikuitika iyo nyanga yakabva yaizona zvikanzi ini ndiri kuona mhinina udzenza muri kunetsana idzi asi ndaida kuti dzibude pachena dzega ubva watoendai kuglazi. Taenda kuglazi munin'ina wangu takapinda tese tiri takagunda asi munin'ina wangu yakabva tangobatwa nemusana varwadziwa musana chatogoni kugara panzira kuti titi glazi penya baba yakabva tanga kurowa pasi zvatawa zviya zvi baba murudiko panzira kuti glazi penya vanhu vari apo ngavauye tivaone vakatanga kuti iwe bvapo ndiyo nomaglazi bvapo tikati vatatonetseka nemunin'ina wangu vayadzimara takutodaidzwa kuti vanhu vemutibuditse nyuno tinofira munhu pedzisira tozodini mukomana wacho azoya anoita zvematara acho akati ndirai ndichikugadzira mupinde muno munofira mundaona ndikutambika. Asi baba wakadzibva wakati isu takadzibudai nemunin'ina wangu vatadzoka vatagara pasi kaisara murudaidzira kuti muone vanhu varapo vamwe wacho takaona shuwa tichiona munhu achipfeperedzwa achiurayiwa achidini zvinhu zvacho waidhivhara. Saka paakabuda wakasvika kungobuda panze pakuitibira bhuku kudai so uyo wacho bva azoona mukomana yeye vati pamuchabutiriba ini vatovhara. Saka sekuru vazouya wanga waenda kuhauna vakati nhasi mdzukuru razuva rekuda kupedzisira ini ndakuda kudzokera kuHarare ndamirirwa chitaura chokwadi kune wana wako ndandifunga kuti zvimwe uchadini uchaitirawo zvakanaka glasgow pane zvaitika ndaziona chitaura zvakanaka iwo unozvitozvidzwa kuti mbobobo unawo kuuraya unotouraya unobaya chii chakaitika chinoitika pane mwana wako zvikazi handisitoziva basa zvikazi taura zvakanaka mwana wako pane zvikuitika zvikazi ari kuti inosangana nemunhu wechirume mwana wako hawana futi wanaba ndiwo uri kuzvikonzeresa imwe kuti munhu anozi amusifakosi ndiani akati ndinomuzivawo anogara pasisa ndikazi kuti munhu anozi Natasha ndiani achibvunzwa nen'anga iyeyo ndikazi ndinomuziva taimboshanda tese kuonini ndikazi saka ndiri kunyepera ndikabva kuHarare ndichiya kunoko kunyepera taura chokwadi akati ndiri kudini nini vanhu vandinovaziva zvikazi chii chakamboitika taura zvakaitika zvikazi taura wega munhu wawakadini zvawakaita uri kuSouth Africa kwacho zvikazi nini handina chandomboziva zvikazi handisi kunyepera ba iwewe mamuruti makabva South Africa uchinyepera umwe uchiti ndakauya kuno Zimbabwe ndikazozwa kuti munhu akafa zvikanzi munhu anonzi Daniel Nyatoti ndiani zvikanzi ndiye Daniel wacho arudini akafa zvikanzi Daniel Nyatoti iyoyo ndiwo wakadini muruziva zvamakaita zvamakamuuraya makamuurayirei taura nhau yako handisiwo kutsanangurira ba ndototaura wega kuti chii chakaitika akati sekuru handina zvandotomboziva ndigezewo nenyama ndigezewo nemushonga zvikasekuru kana ndikasugesa munhu wemushonga nezvinhu zvakadaro ba uri kuzviziva nyaya kusvika takazoenda futi kuna samudzima kangotibata iriyo nhau iyoyo asi hapana chikufamba warungoramba hapana chikubuda kusvika pari zvinezvi tingofamba hapana inini murume kwaikocho handisiriko vana handina munin'ina wangu arikusangana nemurume waanongoona hapana chiri kufamba
Saka ndiri kuti baba vacho ngavabvume tigadzise zvinhu zviperi. Right. So, Mufua 11. Mufua 11. Wanhu vese avauya. Then vakaita tite make sure kuti pane anenge aripo anokwanisa kubva wabatsira ipapo. Kuti chinhu chibude zvakanaka. Uwo izvozvi avabamba pawakatsika. Ndosanoda kuti shifte zvinhu zvibve pazviri. Zviuye pavari iwo kana zvichiita zviuye pavari iwo. Ngazvibve kuwana zviuye paari. Wozozvigadzirisa zvapaari. Because right now ari kuomesa musoro haana tsitsi ba. Kune utsinyi because you are not making hapana kana effort yamuri kuisa. Kuti wana uri kuita mudzika wese apa. But effort yababa is zero. Effort yababa is zero. Musaite worry yekuti azima expenses repatriation yeboard. And munokwanisa kuona kuti mukabvuma mukadzigadzisa zvinhu zvenyu. Zvinhu zvese zvinoita straight. Munoona vanhu vanokubatsirai vanobatsira zvakanaka. Zvisina kana pressure. Munotya macost. Unotya macost usingachingozi. Ndo pari kuya urema hwacho ipapo. Unotya macost usingachingozi. Yes, I'm sorry, Chanami. Chikwadi tikatarisa duration of time zvakaitika as it was long back as far as 2008 when I was head of department in Mudasari 2008. Right, but 2008 tiba tatora tine vana vemufi vari muno nevakadzi vari muno. Wana wakura wari pamatambudziko kubudikidza nemurume. Saka pamusi wemwatipa iwewe kuti musailevo nokukukumbirayo kuti in the event that aramba ari resistant tupindawo kapaya panosikirwa vanhu vekuisirwa ufu musoro mwe toona kuti zvinobuda zvakadii. Ari kusora hanzvadzi yake asi asi kuona kuti hanzvadzi yake iri kutambudzika mukaonapo unogwa kana kuzvimha musodzi usina kurohwa. Anoona vari apo vachizvimha musodzi vasina kurohwa asi marwadzo abva kure avanotakura. Tinokukumbirisa ipapo musiwoyo mazvita here. Ngatisangane Mufua 11. Vanhu vese vakunda vapo then tochita zvakuda kuita ipapo. Kuti ipere. Kuti takadai tine one chete hapana kwatiri. Hatina kwatiri. Endai ngatisangane Mufua 11.